Yangu inini neyaEvelyn Dzikamanga ndiyo iyi. Saka kana yakutorera iyi ine ropa rake iyi, tinoisa futi mvura mupi kuitira kuti iye kana asipo inini ndinouya panapa ndeisa apa. Munokuona pane crack iyi, tinoisa bozi kakutendere kuvhura uko uko takavhura uko chachaya, then tikada ndavhara ndi ndinoviga iye kana asipo. Ndosaka mwana ndakabvisa kudzimba kuno kuitira zvigare garaji kana ndaumba ichiresta, ndomirira iye nendiri panapa pane ndakaresta chichengeta mari yangu inenge iri pasi. Saka ndinofanira kuti pazuva ndoenda kumba ikoko ndombogara kana asipo. Zvino zvandotaurira mumwoyo ichireverera chi basa iye kana ini ndisipo, iye anogara papi? Saka paakatora mara zvandakaita ini ndofunga ndaakudzokera kuti mara muchinatsa zvona box rachani. Box ndakasiya rakadai, ati muri kuona ndakavhura ndakadai so. Saka musi iwowo manje, right, musi iwowo akabuda ari ma2020 iri $1000 iri nyowani. Mota yakarira pagedhi apo, pakumhanyira mota ndakasiya yakaita se rakavhurika boxing. Saka iye manje akazoona ini ndiri kuzasi uko ndiri kutenga mari iyi, homwe iyi ndiye kuromba iyi, iyi homwe iyi ndiyo mari yemuno. Saka indobvisa ikuku ndiyandotenga nayo, ndopiwa change. Iyi inobuda uku handipiwe change. Iye ndobva atorowo, abva avhara, ndobva abuda ari 20, ndobva aenda kutoro kwaTanaka uku, ndobva atenga chi mafuta. Iyi mari haitenge cooking oil, haitenge mapiritsi. Iye ndobva atumira mari iyi kuna adzani mudhara anobva kuyo kumapinga, Sigauke. Akatumira Sigauke mapiritsi, mafuta, abva atenga muna Tanaka. Uyu mutemo wedu, mari haidzokomo kana takiya, kana tabuda nayo haina change, inongosara ise 1000. Mangwana futi takavhura i1000, mangwana futi i1000. Aidha nhasi inobuda iri ma$5, mangwana ma50, mangwana ma100. Kana ndabvisa iri 100 ndichikupa imimi, handizodzosera $100, zvatoperawo. Saka yakatora mari ndobva atenga mapiritsi nemafuta, bvapiwa change. Saka ndiri paroad apo ndopandakazobvunza kuti kuye mari nyowani yona hozi yangu ndaiziva ibrand new, inenge isina kugonyowani, anga akaibata maoko. Saka ndapiwa naSami Chipazi, ndobva nana Sami Chipazi ndamubvunza nawo, "Sami, une mari here yawapa amai Juma?" Amai remember zvakanzi, "Aiwa, nditori ne$10 yavo yandakatora petro nezero, ndo mari yandida kusiya iyi." Ndopandakanyumwapo kuti chachaya. Takatanga kunetsana apa, hatinazobva tawirira. Ndaziva hana yangu yakarova kuti something papi apa. Ndopandakazopinda mumba, ndokona, ah, box ndasiya rakavhuriwa kai. Ndakazotora mari kuti yanga ya $980 ndaisa muhomwe, but 20 yanga ita sei. Ndobva ndazodzosera box rangu parinogara, box raigara kuside kwandorara uko, ndozvanga rakadai. Saka ndakadai vanhu vasingazivi, taisa puranga. Handimoona mune mascrew, mamune zvekutsamira apa pane chipuranga chine staff, anditi apa pane six. Saka ndaisa puranga, ndovhara yatable mese. Amaimbozviona kuti ndozvarii, maimboziva kuti table mu. Saka mutemo mumba mamaifanira kusiva keys, paifanira kuramba pakaita se animaibata. Takatenga nyama nemari. Amaijuma vakuru vanga singadyi, taidya tiri two. Mafuta vanga singadyi, everything vanga singadyi, vasingadyi. Saka manheri aya takarara, zvaitika ipapo manje, ndopandakazonge takarara pambedha apo kuside kwangu, ndopandakaona kamudhara kakagara panapa, kakakadaiso kakanditarisa ini ndakadai. Saka pakaita chiedza sort of yefoni, handimoziva foni wakaidzvinya button inolaita. Saka ndopakalaita light, ndobva ndakwenya biyangu, ndikati, "Tarisa uku." Uyu ndopaakacheuka dai, akafuga musoro but tesatangamba takanyara. Pasina maminitsi kamudhara kakabva kaburuka, baba dzima. Ini ndakabatwa neshanje pa, ndikati, "Ah, mba muno munhu wandaona uyu afana chikomba chamai Juma chipi ichi." Ndinzwa musindo wakufamba pasi shuwa. Ndakamuka, ndikavhura dhoo zvishoma nezvishoma, ndione tochi iri kuita seri kuya nokudhoo. Ndobva ndamira pamahwindo apo ndakatarisa so, ndikatomona shuwa mudhara akutofamba akabata tochi. Ndakati kamudhara akabva kanenge kapfupi sei, asi gedhi haanozovhura because pamba pakakiwa. Ndopa ndakaziva kuti chachaya. Kubva ipapo pakatanga zvinhu zvese, magetsi. Wakabata dhoro kwaamainini rairova ta, uri pasi, wobata ta, uri pasi. Ndopatakatanga manje kuziva kuti chachaya. Kubva nogaraji kwese uku, kwese dzimba pasina chinobatiwa. Tinofunga hatingarambi chidzokerera. Tinotenda kuti vanhu vaMwari kana vaya kundibatsira zvishuwa, havangakwanise kupedza zvinhu izvi zuva rimwe chete. Shuwa shuwa hazviite. Ndakupai zvimwe izvi kuratidza kuti kureurira kuona kuti zvinhu izvi zvakaipa izvi. Asi kuna amai Juma vadiki, haa, zvife zvakapera mazira andoenda, asi zvinopera nokuda kwaMwari. Asi hazviperi one day. Kwaari hana yake pamwe kutorova izvozvo. Asi chikundinetsa atezvara manje vari kupindira nyaya iyi. Haleluya. Toda kuti tienzane nevaprofiti vaMwari mukutaura. Ndine nhau yandanzwa tiwirirane vaprofiti nevamwe vari pakati penzvimbo iyi. Ichivambo yatsanangurwa nengoni pana baba uyu. Ati ndaoneswa mai baba Anjuma vachifonerana nemunhu ari kunyika ichi Malawi. Asi mukufonerana munheya havana kutaura naye, ataura naamai Remember. Mai Remember ndovataura nechi nemunhu. Asi mai Remember vane kiya yekuti havasi kuti zvinhu zviri pano zviite seizvi zvibude. Asi mumanzwino nechivanhu chandanzwa chataurwa nengoni chandiudza kuti pakati penzvimbo ino pane zvimwe zvinhu zvaita seniso zvabviswa pakati pedu zvisiri pakati pedu. Ndodzoka kuseri mutsananguro toziva kuti zvabviswa pakati pedu isusu kureva kuti igwanza rasara rokuti tavaka muteuro tapedza tiri kuti tavharira vana vari pakati penzvimbo iyi asi hazvina kuita sei zvinhu izvi kupera nokuti tichavakira zvishoma zviripo ko zvasara izvo hanzvuma muri kuti kudii nazvo nokuti zvinodzoka chete munhau yekuzodzudza vana vani chete nekuti hazvina kubatwa Haleluya. Ndikutsina basa chete rataurwa nemurume uyu. Munhau yaataura kuri kuti panapa tine chimwe chinhu chatiri kutenderedzwa nemi baba Anjuma chamusiri kuda kunatsa kuti tibudirwe pachinai pachena. Tinoda kuti imimi munatsobuda pachena paropa renyu. Rega nditaure kudai. Vaporofita vamungavanetsa mukuda kuti mimimi vadzike mutsananguro nokuda kuti vakutsvagire zvenyu zvamakaromba mega imimi nenyama yenyu mukuisa pakati pedu muchida kukanganisa zvenyu imimi asi ndiri kuti zvakaipei kuti imimi pachenyu mubude pachena zvenyu zvisare zvakaita sene zvakanaka nokuti isu tingaswere kusimudza zuva rovira toburitsa rimwe asi tichirwiswa nezvinhu zvamuri kuziva pazvakaita semimi pazvamakavambira rufaro kwamunhu ndakupinda zvitaura baba ndosaka ini ndakaenda kunopa dambudziko rangu kwamuri anditi ndatini zvandakatora ndeizvi asi ndakabvuma zvandisina kutora anini makutoita makundishungurudza ndiri kutaura kuti no zvasara ndeizvi hapasina chimwe chasara kugaraji ndizvo chaita ndisvike pano ndikanzi ajuma zvimwe sezvandisina basa zvinasi ndaiziva kuti ndiri kubuda anditi pamba penyu pane nyoka pane chi pane nyanga ndabva ndati aleluya nekuti ndakaisa mari ini yandatengesa kugaraji munomba ndingoona mari yacho hamuna nhasi uno upfu wacho mafambiro auri kuita haunzwisise ndobva ndati andibatsirei ndosaka mandiramba ndakati zii hakusi kuti ndikupikisa saka nhasi ndakatarisira nyoka yakatahwa nemweya kuti pane 3 meters nyoka ndoyandakatarisira munhu wamwari kuti nyoka iye 3 meters iri kuita se iri kubatwa nenyanga iri kubatwa saka zvisinei ini handingapikise pane zvabatwa ndokuti handizoziva kuti zvachinja here zviright here asi nenyoka kuiona maoko mangu kuti iyi handina zvandakatora zviripo ndofunga ndabvunza panapa kuti right mapostori pane chinhu chasara chimwe chete chandiri kuziva nditi kwavhiki kana mangwana kana rini tinoenda ndokuratidzai patakaisa namai juma futi kuti apa asi haisi zvinhu zvihombe ba itsvina chete yatakachengeta tiitira kuti in future pabasa racho kuenda mberi tozofamba netsoro ipi iyoyo chinhu chidikidiki ndofunga juice card ndakupa iri hapana iziziva kuti juice card kana amai juma akapinda pazvo aiziva izvi vaingotiwo zvinhu zvi asi muridzi ndaiti akapinda ndaitoziva juice card rangu ripa hati ndizvo saka ndiri kupupura Ndinotenda shoko rataurwa nemutungamiri. Ndinotenda shoko rataurwa. Vanzwa kubvunza kwandaita. Vanzwa kubvunza kwandaita. Ndati kune chikwereti. Ndati kune chikwereti. Chakamirirwa. Chakamirirwa. Chikwereti ichocho. Chikwereti ichocho. Ndaona murume. Ndaona murume. Akamira mugungwa. Akamira mugungwa. Asi murume Asi murume ane shoko raataura. Ane shoko Akati raataura. kana pfuma yangu Asi pfuma isina yangu. kudzoka kunoripira. Isina kudzoka. Basa randakamirira. Basa randakamirira. Zvamungaite hongu. Zvamungaite Itai hongu. henyu. Itai henyu. Asi ndakaita sei? Vanzwa shoko rataura mutungamiriri. Shoko rataura. Shoko iroro raitaura kuti murume wawakaona akagara pamusoro pecheya aine mazwi aaitaura ndiye murume zvakaranga ateera kuti ko zvawaita izvi ndozvatakawirirana here saka murume zvakare ndiye zvakare kuti kutaura naye ari mugungwa akamira nekuti nhau iyi yakatangira pasi pemvura Faro kwamuri. Faro kwamuri. Saka mweya mutsvene kuti nanasino hongu tingataure tingatandare asi tsoro hombe pairi Asi yakabatwa so yakabatwa so Ah, ndidi. Ah, ubambo. Saka shoko rataura nemutungamiriri ndamutenda, ende nhau iyoyo ndopandakatsika. Mapanzwisisa? Nekuti mudzimai mudiki izvezvizvi ari kutozama nezama kuti nhau iyi iri kuita sei, nekuti ndiri kuona iye vanhu vaviri ava vaiti vakada kusangana so vaizava varume vega vega. Varume vega vega. Mufaro kwamuri. Kuti mudzimai anenge ane nhengo yechirume zvakare baba zvakare, ndomamira zvakaita sei? Zvakaita. Saka zvinekakupedza kuti kune mhiko iriko, asi mhiko iyoyo mudzimai pari zvino akatoenda akanokurukura neami yaakakurukura nayo, akanzwanana. Izvo amusindiketi yakazvimirira, izvo akuda kupfisa kuti zvavakawirirana baba. Vakawirirana baba. Akupfidzisa chete. Akupfidzisa chete. Mufaro kwamuri. Mufaro kwamuri. Haleluya. Mapanzwisisa. Kutenda. Saka ndiri kutenda. Nemurume uyu. So kataura nemurume uyu. Kuseri kwake. Ndakatsika kuseri kwake. Ndakada kutaura pekutanga. Ndozvandataura pekutanga. Ndada kuti tienzane. Ndada kuti tienzane. Kunzwisisana. Ngononzwisisana. Patiri kufamba. Patiri kufamba. Nekwatiri Nekwatiri kuenda. Ndepapi. Kuti ndepapi. Kutenda. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Pakati penzvimbo ino nezvekurongwa nezwi raJehovha mutsika yekunamata kwedu, vangaitirwei vari pakati penzvimbo ino vasesekedzwa mumazuva ekurarama? Nekuti ndarinzwa izwi pamataura kuti kumberi kune nhau inozosara yoitirwa vari pakati penzvimbo ino, vaende vararame zvakanaka, vasarambe vachitevera wangu zvakapfumbatwa zvapfumbatwa. Asi kukumbira zano rengoni kuti richitsvagire rimwe nhau inozarira zvakabatwa kuti zvisazodzoka kana kupfukira vasara pakati penzvimbo ino, nzvimbo ino nezvabviswa tichi zvapfuura, asi zvasara zvisazouya kuzonetsa vari pakati penzvimbo ino. Ndo shoko randiri kuisa kuvaprofiti vaMwari, nekuti ava vese tingagone kuramba tombunyikidzana mutsananguro. Inini mumamwe matauriro nemaziviro anotoita zvengoni zvakarema kana zvakaoma, tinosika muteuro chete unorwisa akaita senana akabata zvirwise iye. Kana iye akarasika njere kana kakava kune imwe nzira, iye ndiye musiki wedambudziko. Zviri nani aende nedambudziko rake, asi vapenyu vari kusina chavakabata vasare vaine raramo yakajeka. Ndondo vandikuisa pakati pevanhu. Areroya. Mufaro wemuri. Inini handisiva mweya wepanyama, asi ndoda kutaurawo ndichiti Father Njuma kuzvipira kuenda kutaura pasocial media kukundikana nezvaari kuona. Inini ndiri kukumbira kuvadzi wemweya, handitika, kuti muzuva ranhasi pano chavari kuona, handitika, chavari kuona ivo vose Father Njuma ka vaiisa iri mushonga. Zvimwe zvacho ndisamurunzwa kuti inasandaura nyoka, nekuti kana mweya uri kuona nyoka, kana mweya uri kuona chikwambo, kana mweya uri kuona nyanga, ngazvibvisiwe, mhuri dzekwaNjuma dzirarame mune zvakanaka. Kana vachiona nyoka iyo ichibuda kari. Ndopandiri ipapo ini kutika anjuma ava nofunga ivo vari kunzwa kuti, "Ah, inini anogadzikana pamba pangu, mararamiro andikuita inini pamba pangu ka anogadzikana pamararamiro andikuita pamba pangu." Saka ndiri kukumbira kuti kana iri nyoka iri kuonekwa wamweya, handitika, mweya ndouri kuona, tikuti mweya zvauri kuona, uri kuona nyoka, uri kuona chikwambo, uri kuona nyanga, ngazvibviswe zvinhu izvozvo, mhuri dzekwanjuma dzikwanisa kurarama mune zvakanaka. Yes. Bana manje, batirani manje, section.